Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kakekutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigirai nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa apo muzano PF murukunzi mune political factions arimo. Wangawano, they are pushing for ED 2030, then the others are saying no, vachiwenga varikufanira kumhanya nechimuti. Nomera mushe, some of mazano PF big wigs ari kubuda achitaura iwo achiti vamunangagwa ngavarambe vachitonga mure Zimbabwe, asi some of them are silent mure Zimbabwe. So pane chiitiko chakashamiswa vazhinji apo political rivals Chris Mutsvangwa naChiwenga vakaspotwa on Monday ku Heroes Acre muHarare paburial ya the late veteran civil servant Justin Mupamanga. Vakaonekwa vachiita close discussion. Zvakashamisa vanhu vazhinji kuti vaviri ava vakatanga kuwirirana rini mure Zimbabwe. Pane an audio, pane video yatakuvigirai yatova kuti mungoona vaChiwenga navaMutsvangwa vachifamba vari vese vachidiscussa something. A lot of people vakabuda zvitaura vachiti vaMutsvangwa vajoina faction yavaChiwenga hanzi yatova nguva yekutora masides mure Zimbabwe. Nyaya yashamisa vanhu vazhinji mure Zimbabwe pari kunzi last year mwana waMutsvangwa Neville Mutsvangwa hanzi akasungwa mushure mekunge nyaya yapushwa naChiwenga mure Zimbabwe. So pane video yatoda kukuratidzai yapostwa neThe Newsrox along with posting yakanyorwa iyo yakanzi Vice President Constantino Chiwenga and his political rival Chris Mutsvangwa, the current ruling ZANU-PF spokesman, when seen on Monday at Heroes Acre in Harare at the burial of the late veteran civil servant Justin Mupamanga, having a close discussion while walking down steps. The two are bitter political rivals. Mutsvangwa's son, Neville, was arrested in May last year at the behest of Chiwenga over Starlink and foreign currency deals. Chiwenga and the military helped remove Mutsvangwa, initially as President Emmerson Mnangagwa's advisor in October 2018, and later as minister in February 2024 due to policy disagreements and factional issues. Ndo mabuditsiro akatwa nyaya iyi mure Zimbabwe tingazive kuti munoiona sei. So now toda kukuratidzai a video Mutsvangwa and Chiwenga vachidiscussa pavaidzinga masteps at the Heroes Acre mure Zimbabwe. Mamadzira muri kufungawo pamusoro penyaya iyi mucomment section. Ndofunga mangozvionera mega mure Zimbabwe. A lot of people vakabuda vachitaura ivo vachiti chii chiri kuitika, chii chatombokonzera kuti vaonekwe vachibatana maoko mure Zimbabwe, vari kunyengerana chii. Ndofunga rivalry yaVP Chiwenga naMutsvangwa yaane nguva yakati rebei. Ndofunga Temba Mliswa akambobuda achitaura pamusoro perivalry iyoyo, achitaura iye achiti hazvina kumira mushe vaviri ava vaonane. Inzi Mutsvangwa akabva kudhara achida kudonhedza VP Chiwenga, chinova zvinhu zvakonzesa kuti vanhu vaite suspicious about this
alliance yavapo between Mutsvangwa and VP Chiwenga. Turangoti mundu zvakataurwa naTemba Mliswa about rivalry yava Mutsvangwa naChiwenga. Mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Comrades, ndadzoka futi zvakare ndi Honorable Mliswa. Ndaona Herald chinyora kuti mawo veterans vakapindwa neG40, vakapindwa neopposition. Zvabva kuna Comrade Mutsvangwa ndipo pava kutaura iye zvinezvi. Nguva yese isa chairman wemawo veterans vanga vachiti ichi chavakakuitirai association in the welfare. That's the reason why asina kuelectwa nevanhu. And the election Congress yenyasati yaitika. For as long as you have a Chris Mutsvangwa there, anotaura akadhakwa ndonga anga apedza bhodhoro reBlue Label whiskey nemadhiri akaita nevarunga epipeline wana Eddie Cross vakafounda MDC anopinda business deals na Eddie Cross war veterans chairman. Eddie Cross angari founder we MDC. Saka MDC muhombe ndiani? Imimi macomrades diri ramaita neMDC nderipi? MDC ndeyenyika yeZimbabwe tinoziva, but iye ada kupinda ikoko. Saka ngati mfumurei kuti ko iwewe Eddie Cross waunoshanda naye murungu uyu angari muRhodesian, okay, angari founding member weMDC, une diri repipeline ravakaita ravakatoinflata mari from 800 million ikapinda pa 1.3 billion, okay, imari ye-taxpayers money. Uku agarika angari special advisor to the president, ari special advisor president haana kutaura here pa election chabudisa Newsday yacho tokurakidzai kuti president parijwana Chamisa angari kwa Chamisa agara achituka mukuru uyu newhisky dzake dzaanomwa. Ndiye ari kucreate division yemukuru navaChiwenga, anenge achataka Comrade Opa Muchinguri. Yezvinezvi nyaya idzi dzese idzi adati dziende kuna Comrade Opa Muchinguri. Akarekodwa nemagenerals uyu achiti adati vaChiwenga vabve pachigaro ipapo, Opa abve kuti iye apinde. Recording iriko, ndosaka ari kuita mastatements yani kuti ari kutomonitwa iye zvinezvi. Kana ndichinyeba ndati andisuwe kuti ndiri kunyepa nezvandakataura, kune recording. In fact ndogona kutotaura general wacho, the late General Army Commander Chimonyo vakaenda ikoko vaMutsvangwa vachida kutaura kwaari kuti ada kuita vice president vaChiwenga vaende, asingazive general vakarekoda zvikasvika kumusoro ikoko. Ende iye zvinezvi ndosaka nyarara haangataure nyaya yekutsigirai nekuti atori pamoto paari, so ari kutomonitwa. Ndosaka president vasina kumudzosa pa any other position, angari advisor wepresident, but maitiro akanga asiri right. Saka zvaMutsvangwa siyanai nazvo, mupengo uyu kuhondo haana kutomborwa, akataura zvina basa. He is the person akacreate division yemawo veterans munyika muno, achiti vana Mai Mujuru havana kurwa hondo, achitaura achituka vana Didmas Mutasa vana Rugare Gumbo vakuru kwavari. And then ndipo pakatanga split yemawo veterans. I hope zvandiri kutaura, if you learned the lessons. He is the biggest causer of the division amongst war veterans. Ukamwe mawo veterans vakadzingwa muZANU-PF, iye akadzoka asina kunyora tsamba. He is good at talking, he is good at creating divisions, but good at nothing at the end of the day. Ignore him, whiskey yanomwa ndeye frustration. And I am disappointed that the party still believes in a man like this. Political career yake ndakaipedza kuNorton. Ndosaka kawana 4,000 votes muNorton. 4,000 ikawana 17,000. MDC kawana 7. So kudaya kamira sa MP constituency yake kaenda ku MDC. So how can you have a leader of the war veterans no wana mavota kadaro achita notsigira president? But president kuNorton wakawana 12,000. Amwe akabva kupi? 8,000 amwe akabva kupi? So musateerere munhu uyu at all, but ndamuchallenge kuti Comrade Mutsvangwa voice note imaiteedza. Imi makaenda kuna General Chimonyo the late muchida kubvisa vaChiwenga pachigaro, muchiti futi Opa Muchinguri haasi right kuti mumuite vice president. Nyaya iyi ikaenda kuvakuru mukashedzwa kudare nevakuru, ndiri kunyepa here? Indinofa ndichitaura chokwadi. Saka musatomudhila naye, atori panguva yakaoma iye nemukuru,
handidi kunyepa. Ini ndakashandira mukuru nguva imi maall veterans communique yaita akatiza comrade Matemadanda, comrade Mahia, macomrades ekunoton ana comrade Muoni vemashwest vana comrade Chinyangare vese vavo vanga vakamira ndiri pakoti papa ndichitsvaga lawyer inini ndichiita zvese. Kasi nasi akabva ikoko achifunga kuti ndiye anga master yanga atiza nguva yaMugabe aitiza uyu imbwende munhu pasi nemafeki comrades anenge vana Chris Mutsvangu ava anongotaura chingodivhaidha zvinhu. And so ndosaka musangano uyu pasina noutora seriously because mune maclowns vanoita circus too much. Zvandirwadza izvi. Opposition inopinda papi? Nyaya yema veterans warfare is a constitutional issue. It's no longer a party issue. That's why we support it. Zanla, Zipra, my comrades, batanai. Ndotokutaurai, batanai. Akanobvisa Jabulani Chigaro Jabanga anga electwa nevan. That's why the war veterans is quiet. He has not even called for a meeting. Kuti musangane nemukuru wenyika. Bvisai vana kana komanda kuhondo achiuraisa vanhu. Mubvisei imi masoja moenda mberi nehondo. Ndizvo zvandiri kutaura. Bvisai vamwe vanhu. Mukonfront hondo mega museve vanhu. Vatengesi munovaziya kuhondo. Havambofakaregera kutengesa. Basa rake nderongokonfisa chete achingotaura chirungu chisina basa and so forth. Dai angari serious nehondo aidzidza chirungu chakadaro. Vamwe vachiswera vachiuraiwa vachitrainwa kuti vanoita zvavanoita and so forth. That's a reckless statement, immature statement, childish by a drunkard. Don't take it seriously at all. Herald yacho ndiko kunoshanda mukadzi wacho. Ada kumsuportawo futi. Nekuti ari kuziva kuti murume wacho ari pashinazi yakaoma. Nyaya yanda kutaura ya General Chimono is serious. Yakabikira manje mavhiki apfuura. Mumba mavo hamusi kugarika. Iyi kuda kungoti angoita PR chete. Kuti mukuru asapote. Mukuru asapote nemashoko. Mukuru anosapotwa nezvito. Welfare of veterans is constitutional. And the basic requirements must be met. Full stop.